Takudaro sika ndidzodzo changamire handisati ndamboona maplaintiff akawanda kudai. Regedza ndivataure nemazita. Ratewa Vitalis Sanzira Mati. Iratewa village. Iratewa village, right? Village C. Village C, Nyahukwe. Iri muri yeikoko. Village C, Nyahukwe. Na Murundo Bernard. Murundo Bernard ndopi? Ndinichi. Murundo Bernard. Chakamiri nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekunyora mazita edu akaputira. Sorry, kutanga zvakare. Bernard Murundo. Nyaya ndeyekunyora mazita edu ukaputira mujira dzvuku. Nembo dzako zvitupa nemaredare zvaitwa. Irudaro imhuri yekunyahukwe C community. Vachitaura kuna Bernard Murundo. Taura tizwe. Taura wacho. Vanoda kutaura wacho tokupai nguva yekuti mutaure nhunha dzenyu wekutanga haapedzi zvese mudi so that tozomupa kuti apindure tichiona kuti yoita sei nyaya. Arikutanga kutaura ndiani? Godfrey Chibika. Anenge achitaura anongotaura zita rake kuita kuti mabharana anyore. Godfrey, taura Godfrey Chibika. Takaitawo nhamo panext ndipo pawa Murundo. Kaita nhamo ipapo panenge pakawanda vanhu panext pawo. Saka pane munhu akabva kwaRugodi akaiwa kunochema mbuya mwedzendo rangu ashaika iwawo. Saka iye anoti akati rega ndiende pamvura apo ndimbono zororese ndarara handina kurara nhasi usiku. Time yakarara kari muzasi memengo imomo akaona akasimudza kadombo renga rakatsikirwa muzasi memengo imomo. Ndopakaona jira. Ndobva achengeta jira riya. Achengeta jira abva ambomira ndikabutsa jira iri. Obviously vanhu akatsvaga akabvunza kuti vanhu munowaziva ero pajira. Munhu akapindura akati ndowaziva. Atasarake bva ashaya. Matanonzani akaona jira. Atimuzivi aitobva kwaRugodi atori mweni pamwedzi weNdira. Okay. Saka pakabuda bhodhi ndakaonekwa ndaakunzi uya pano. Ndobva ndaenda zvikanzi taona pane munhu aona jira iri asi pane zita rako riripo. Jira riya rabva nangoriverenga kubva ndaona zvechokwadi mazita aripo papaina vanhu wabo almost ma28 right. Vanhu vachibva vabva makuwa ini ndichibva ndatongozvikanganwa kuti ndadini pane nyaya iri kubva ndazonzwa ndakufonera vanhu vamwe zvikanzi komana muri chiiko nejira mazita edu akanyorwa pajira aonekwa pamba pachameni. Saka uyai kuno timubvunze kuti ko zviri kufamba sei. Achibva taenda ikoko achibva abvunzwa bva amboda kuramba achibva azobvuma abvuma sekudaro achibva ati ano ini ndakanyora mazita aya asi handina kunyora ndichida kukuuraya iba asi ndaenda kuti ndakanyora mazita aya ndakaona kuti imi ndimi munenge makapatika stere saka ndandoda kuti imi muzondivhotere kuti ndiite chairman. Tikati tozviziva sei iwo wangu wanyora mazita edu pajira wobva watsikirira pasi pedombo mudzasi memumengo wepamba pako zvikanzi tinozvitsvaga navamurundo. Ina hangu handina kuzokwasazobuda wakabuda nevarume anenge 3-4 here kunobvunza kuti jira rakamira zvakanaka here bhozi umwe nomwe anga auchira upenyu hwake. Wachibva waenda achibva asvika ikoko mhinduro yandakanzwa ichiuya akataura kuti hanzi akasvika unonzi unozvibvuma here kuti uri muroi. Akati hongu mama watakaenda kumuna madzibaba kwatakaenda. Saka tichidzoka jira riya rawakaenda naro harina kuonekwa. Wachibva kunoku kwatisape kunoku inini ndaenda ndodotera ko jira racho riri kusvika jira ticharonda amene radonha kupi amene sandituma ndibvo pagarawundi paipa ndikati ndimboende papa ine jira paipa ndopatakaona futi rimwe rinova ndiro tiri naro izvi rine muzita rangu futi riripo futi pajira namba 2 riya asi renga rakasungirirwa ranga rakapetwa rakasungirwa ivhu pajira paipa. Tobvunza kuti ko chii iye ndenya kutsundura akati kajira kana basa baka saka renga rakapetwa rinongona mai adaura sei phone obva ati usara sei ivhu bata ivhu rako vakuvhura kwako napa nelist jira racho umbo hwacho naro pano jira racho. Ndobva zvadaro vanhu vakati so titori village yese ngatidaidzirwa ari kumana tinyatsonzisa kuti munhu anga ari kuita nezvei vozokuti abva kutanzi pakangotanga kufa munhu 1 munhu wese aribva matobata line kufa
Saka pata pakaona kuti rimwe jira raonekwa irenga rarasika ndobva wakabva watiza. Wabva watora ruswa zvemwedzi wasati wadzoka. Wachibva wazodzoka. Wadzoka wachibva watidaidza. Wachibva wati ndau yanokundira regere. Tikati watikundira regere ndiyo chitsvaga munhu akagadzira zvinhu izvi. Ati sununguro kuti tigadzikano. Tikati munhu wacho handichatozukwa ari. Ndomhinduro wakatipa isusu. Tikasikaita sei ndikakutsvagira munhu anokuroyonora imini. Tikati ayo kwevadi kungonoisa nyaya kwani kwaishe kwamambo kuti tobatsirwa tichizwa kuti taenda kumutemo ndipo makaona achikwanisa kuyana wakauya nawo kuno achitinda vanozvimangarira kuti ndakatadzira wanhawa kana muchikwanisa kuwasunungura mokwanisa kuwasunungura. Ndosaka tiri muno mudare nhasi. Unoona kuti wakatovhumvuma nyaya yako handikuri kuti ucharamba handiti zvakafamba sei? Tatiri panhamo ndofunga takaiga mutumbu. Tapedza kuiga mutumbu tagara dzaakuenda kumapasi 9 ndopa ndakaona ndichinokerwa ndiri pamba. Ndanokerwa ndiri pamba ndanokerwa ndiri pamba ndakabuda mumba ndobva ndaona chiwanze chakazara vanhu. Ndaona chiwanze chakazara vanhu ndobva tagara pasi wanhu ava ndobva wataura nhau yavo pakati panowanikwa panapa paonekwa jira iri raonekwa rakanyorwa mazita edu anga jira iri ranga rakatsimbirwa muzasi memuchero wenyu asi munhu akanonga jira iri akanga asipo. Ndobva pamuka kutaudzana kwakamuka mukutaudzana ipapo pamuka mukutaudzana kwakaitika ipapo kwakamuka kutaudzana vamwe vachiwirirana vamwe vasaiwirirana. Wanhu ndobva wagara dare wakati isusu handeichi kumprofita watinoziva. Wati handei kumprofita watinoziva wakati nyaya yedu isusu hatisi kuda kuti iende kwamambo. Nyaya yedu ikaenda kwamambo isusu inotizha mari yakadini yakawanda. Chikonzero chekuti mambo wanokara mari. Handei kumprofita. Taenda kumprofita kuya. Tasvika kumprofita kuya kumprofita iye akasvika akataura akati inini kana mauya panapa inini nyaya yangu haiitwi namambo. Nyaya yangu kana yaitwa panapa inoperera pano. Asi mukarwa handichaiti nyaya yani yenyu. Saka imimi chidzokera inoende kumba mundotore vamwe venyu. Kana matora vamwe venyu imimi modzoka navo panapa ndopedza nyaya yani yenyu. Ndobva tadzoka kumba kuya ndobva wadaidza vamwe wavo. Ndobva wauya futi nyaya dzavo waisauya masikati waiuya usiku. Ndobva wauya futi nguva dzawakauya idzodzo pamba payapa ndobva paita violence. Ndobva tatadza kuwirirana ndobva ndakumbonyikidzwa kuti nditaure zvinhu zvandanga ndisingagona umwe achida kundirova kwakuita sei. Ndobva ndakabva ndabuda pamba ndobva ndatiza ndobva ndaenda kwamutare. Ndaenda kwamutare kwamukoma ndobva ndandogara ikoko. Ndagara ikoko ndobva ndauya pamba ndobva ndagara pamba itaza around futi kumapasi 8 ndobva ndakaona futi vanhu vachiuya. Vanhu wauya ipapapa wakauya vane vamwe vakanga vaine vabereki vavo zvikanzi masvikire vakaita vakati isusu tauya nekuti avo vadaidzwa vabereki vavo nekuti mimi makanyora mazita ani avo. Saka vanhu vavada kunzwisisa nyaya iyoyo imimi modini motaura nyaya yenyu. Yapedza nyaya yavo iyoyo yataurwa yakanzi nyaya yako iyoyo iri apa ngekuti isusu toda kukuendesa kupi kwamambo. Toda kukuendesa kwamambo kundoti iwewe undotaura nyaya yako kwamambo. Ini ndikati right kwamambo kwacho tinoenda asi imimi makamamboramba kuti tiende kwamambo muchitsvaga nyaya yemambo n'anga yanyu muchiti mambo hawana basa. Nekuda kwekudaro izvozvo zvese izvozvi inini nyaya yavo nyaya yavo yatakanisana nevanhu ndaisvika pakumbunyikidzwa pamba pangu ndandisasabvumidzwa kuti inini ndinoridza radio. Ndainzi ndinofanira kuridza masongo asingatuki vanhu. WhatsApp ndainzi ndinofanira kuita mastatus asingatuki vanhu. Kwakumuka noise vamwe vachindituka vamwe vachitukirira mukadzi wangu kusvika inini ndakasvika pakubvuma mhosva yandandisina kuita. Ende munhu wacho akaona zita pamba pangu muzasi memengo wana kuuya naye. Kunyange wacho vari kuti akaona zita racho iro akapiwa pepa iro rachiita hand over handina kumuona. Inini handina kunyora mazita avo. Kepiri wakasvika kuti ari manheru kwakuuya wauya ava vachibikawo
wakangotaura kuti hai ndimbotarisa pandakaona rimwe jira kwabva wamhanya bara waenda kuti kudzasi kwemuti ikoko ndobva wandotora rimwe jira rawo ndobva waburitsa jira ndobva watora jira rawo saka ndaona rimwe jira iri riri panapa iri ndomusi wandazotiza iyoyo ndakuda kudii ndakuda kurohwa ndobva wati ndaona kuti rimwe jira iri nyaya iyi ndofunga yakatombobuda paNational FM. Saka ndizivi kana taura zveusiku nana Bozhomora nechiyungu zvakaitika zvaiitwa usiku here zvinhu zvavo izvi handichanzwisisi. Mpaka vachangamira ndikuda kuti hangu pana baba iye zvino nhasi wauya pamberi penyu mamo wakuedza kuda kungwara kuita munhu akachenjera chaizvo mukavatarisa Changamire matauriro avo nezvavari kutaura nekungwara kwavakuita pahope yavo wakuda kuramba zvinhu zvavari kunyatsokuziva chaizvo chaizvo. Baba ava zvinhu izvi wada kunzvenga nyaya maonero angu chaiwo wakazviita zvinhu izvi dai wataura zvakanaka pamberi penyu mamo kuti wawirirane newamwe wawa. Notenda pamusoro Changamire maonero angu kuda kupedzera kudare nguva kwakabva nyaya iyi nemafambiro ayo netsika dzedu vanhu ava wakatotanyanga zvakawanda. Sabhuku wavo ipapa hapana, ini ndini ishe wavo hawana kungosvikawo kumba kwangu achitaura kuti ndo zviripo. Iye uyu ari kutaura zvokuti ndakatiza nchienda kwaMutare. Kana munhu uri kutiza pfumbu chaizvo zvapisa ungapfuure pamapurisa apa uchienda kwaMutare ogodzoka futi opinda mumusha mokuda kuurayiwa pasina mhosva unotizei. Kechipiri uri pamberi paChangamire usapedzere nguva dare newamwe waunogara nawo apa muchadzokera futi kundogara mese. Iwe wakambobvuma pamberi pavo nhasi woda kuti tatara medza mate utaure nyaya yakaswatuka mudare hapasi kutambwa pano. Ndisati ndimbokubvunza Bernard. Wataura kuti makaenda kumuprofita mese. Muprofita akabvunza kuti unoziva kuti uri muroi. Chokwadi? Haina nakupandura ipapo. Changamire ndatofungidzira kuti nyaya iyi haitombotori nguva nekuti paikauya muno muchimhan'ara baba ava waripo, yakatomhan'ara muno waripo, wakatotsanangudza nyaya wachiti pane nyaya dzese dzokutaurwa pana dzanduramba. Saka ndasazoti muno macho sitawashiridzira here kuti watiwozera muno macho ari mumhan'ara wakati hawana chavari kuramba. Saka ndoshandisika kuti muno muwakuti vaingonikidza ndichazivi kuti chii chakuitika. Pamusoro Changamire ndokumbira kuti watsanangure kuti pamberi pamambo kana muchiti vanhu vanokumbunyikidzai kuti musaise marekodzi anotuka vanhu pamberi padare pamberi paChangamire munenge muchida kuti vanhu vakuti chii. Kana vanhu vachiti paWhatsApp penyu musaite zvinhu zvekutuka vanhu ivo vari kukumbunyikidzai kurutivi rwupi ngatsanangurei pamberi pamambo kuti kusambunyikidzwa kuitwa sei. Kana vanhu muri kuti vari kukutaurirai kuti usatuke vanhu paWhatsApp vari kukumbunyikidzai. Inini vanhu vatagara wakati iwewe pamba pako pauri kuridza redhiyo yako uri kuridza masongo ekuti tuka. Inini kana ndichingoridzawo redhiyo nongoridzawo maridziro ndangoridzawo maridziro anoita vanhu ndobva wati ano iwe mastatus auri kuisa pafoni pako uri kuisa mastatus ekudini ekundituka. Inini mastatus andaingoisa mastatus unongotorawo anenge achiiswa nevamwe patime yaunenge wangofunga kuisawo mastatus iyayo unongoisawo kusvikira ndanzi iwewe pari zvino wafanira kuti unge uchiisa mastatus akadii akadaro. Ndozvandiri kubvunza kuti pane kumbunyikidzwa kupi kutaurirwa nevanhu. Ari kubvunza kuti kutaurirwa nevanhu kuti ita zviro zvine hunhu kumbunyikidzwa here. Inini ndisingazivi. Inini pane kubvunza wangu ngepekuti zvinoti upindure pakuridza redhiyo apa inini ndakaona kuri kumbunyikidzwa nekuti handina bhira ndamboridza songo inotuka munhu.
but iwe uri ndairidza masumwa andinoda akadaro. Ndaingoisawo kadhi randakatenga ndongoriisa rorira masongo achichinjana kurira arira masongo angochindana kurira ndo pandakazokuza kunza no masongo ako aurukisa iwewe ari kutuka vanhu kaachanga nai nyasi munhu akati mukere ari kutamba nevamwe tamba zvakanaka nawo anenge ambunyikidzwa here nyati ndozvatiri kubvura muri nyati ndoabe iye wacho nyati munhu akati mukere ari kutamba nevamwe akadzitamba nevamwe zvakanaka anenge ambunyikidzwa here naiwa mururu ndobvunzo wabvunzwa kuti kumbunyikidzwa kupi kana zvinzi ita tsika dzakanaka ita hunhu kumbunyikidzwa here. Daidzisai maonero andiri kuita ndekuti handisi kuona pfungwa dzavo kunge dziri nekuti ruzhinji rwese rwezvinhu harungauyi kuzovapupurira kuti vakaita zvinhu zvavasina kuita zvokuti dai vanga variwo vari kuno munhu ane pfungwa dzirezerere akadai atotaura nyaya yake zvakakanaka abatsirwa mudare muno pasina kukakavadzana kwaakuita nokubhotomoka kwaakuita. asi iwo marekodzi acho amairidza mimboridza iri mina andati ndakaburikidzwa zvafanira ndikange ndakahiwa inini akahiwa nemahuri akawanda chaizvo obva wadzarwe kuti adaiwa atauri manyepo ine ndinofunga kuti ndakahiwa kuona kwandiri kuita inini pamusoro echangamiro kutaura chokwadi pamberi paMwari chinhu chakanaka zvikuru ende dare haripedzi nguva nepamusana pekuti munenge wataura chokwadi. Ishawa vari kuda kuhwanda nemunwe. Isusu takaenda pamba pavo tichiti tiwabvunze kuti akanyora ndiani. Wakati iwo pakutanga wakamboramba wakati handini ndakanyora. Asi kechipiri wakazoti zvikanzi aiwa wakanyora mukadzi wangu. Tikati muda achibva amudaidza mukadzi achibva auya. Zvikane mukadzi ndini ndakanyora. Asi yenhasi waakuda kutaura kuti hanzi handini ndakanyora machira mazita pamachira. Ngavataure chokwadi. Thomas Mandela. Kubuda pachena Zaire Dahwa chinhu chakanaka chaizvo chaizvo. Nakuya. waya nani Ndauya ni machira utaurwa ya machira anoitwa zveprofita kare. Profita wacho munokusenzesa kunyora mazita evanhu. Ari. Ndiani muprofita wakasenzesa? ina mina muprofita ndakasenzesa kunyora machira ichi. Wakanyora wega? wadzimai kwando ukanyora Wadzimai wangu wana kunyora. Kamambo zviri kuitwa nemurume uyu ndine urombo nezvaari kuita izvi ngokuti munhu anogara mune vanhu wese musha wese haungapengi kuuya kuti unonge kuti uya adai uya adai ngokuti zvaakaita zvacho izvozvo zvose ndozvaari kuramba ndozvinoitwa nemunhu anoshereketa munhu ane urombo anoshereketa uda kukuwadza vamwe ndozvaanoita saka kutomuka kuda kuramba iye zvinhu zvacho ari kuda kutopedza vanhu saka zvinhu zvakadai izvi munhu akadai mucommunity anotonetsa saka angati here ndandiri kunyora mazita ekuti ndigovhoterwa kuvhotera vanhu uchivatsira pasi kudira ivhu kureva zvakawanda kuti unofanira kufa ndo zvazvinotoreva. Zvamakaona zvazvechipiri zviri ku
Rengeri nevhu pakati paro iro pakasviba ivhu ringe rakasunga mazita emangani kwa 1 2 makawerenga mngani ari mangani mazita aripo pamazita ari pajira ipapa apa pane 30 samuri kuti rekutanga rindo ranga ridzuku aiwa aisa ringe ridzuku iri rakutanga angari machena ese koma kutara zvejira dzuku kai ifuka munhu akanyoresa akakutanisa muribatai inini takatofara paakauya kuno achiti handiti nochenura because zvaanga akutitaurira chairman edu akanga akuti ndakukutsvagirai munhu anokuroyonorai saka imimi kana mati tikati kokatitsvagira munhu anotuedzera yani saka tikati isu tatati tiende kwamambo tondobatsirwa kwamambo because kwese kunowanikwa muprofita kunowanikwa n'anga ndakati kana mafunga kudaro handii ndosaka makaona achiuya nevanhu kunoku toya kuno kwatata kuno tutofara because tutotiwo pamwe chiti akuda kutobatsirwa pachiwanhu chedu panoti mhinduro nyoro inodzora kutsama naifunga kuti chairman dai wazvininipisa pawanhu kuitira kuti rugaro rwavo vandogare zvakanaka vadzikise hasha dzevanhu zvino kana vakati vapamberi pamambo wakuukanda mudenga panyaya iri pachena kana zvikazenge zvabuda sekuti ndiyo taitokumbira dare kuti rikotonyatsokodzera shamu dzacho kuti vanenge vapedzawo nguva yemuchangano ndezvemweya changamire uri murundo wepajekutuzere chikumbiro changu changamire iwe ishe murundo pamafoni takakura tichiziva kuti waira nyato yese tinototi mazishe saka zviri automatic inote kuti ishe murundo chikumbiro changu kwamuri wamurundo kuti dzikamai musapaparike zvinoda kuita murundo chaizvo pamakoni munhu ane zita rinokosha izita guru repamurundo sekukura kwangu kwandakaita ndakakura nana petros nakoria ndiani wako ndiwana mukoma zvino uri kuitirei zvinhu zvetsika isina kufanira zvakadaro uri mwana wemba huru uri mwana wezita guru uri kutangirei kutanga kutanisha zita repamurundo in this manner ari pano mumwe murundo uyu murundo atori pana uyu changamuri ndisabu pake zvake ndisabu now uri kudirei kutanisha zita repamurundo to that extent chikumbiro changu ini ndinoitwa nyamukubva chikumbiro changu sekuru kuti itai zvinhu nemazvo kumbirai ruregerero pane izvo makakanganisa zvisati zvaenda kure kure kumbirai ruregerero makumbira ruregerero mokumbira kuti aiwa zvese izvi zvakamira zvakadai zita rako repamurundo roenda mberi chikumbiro changu chakamira pamusoro pamusoro ichangamire ndiri kutsigirawo mashoko akutaurwa naNyamukubva. Inini ndiri wamuzvare takakura mumusha mako ndiri wepamapapa ndiri wamuzvare wepamapapa muchihomba zvataurwa nemwana wangu uyu Nyamukubva aiwa indini atsigira mashoko mapiri tatai kunowa murungu ndiri wamuzvare kuda mapapu musana mukuru waoni asi mapapu zvechiwa zvataurwa nemwana wangu Nyamukubva ngamuchirai izvozvo naita basa mavo
Vanhunza mese murungotaura kuti ishe murundo ishe muriro kumukudza. Kana akagara apa achiita zvaari kuita zvisamuiti ishe anonzi Bernard. Kana muchinyadzirwa muri muchinda kaachangamira ndinoona sekuti ndichairman wakagara apo nai vanhu vakavavhotera kuti vana vafuma vangomukira munhu vakavhotera nesure kana kuti pane zviri kuitika dai paine zvinenge zvakaitika zvakangonaka kuti vanhu vawadza nekuti ivo chairman vaiswa pamberi nevanhu vavo ava kana paine zvakaitika chaizvo chaizvo zvakafanira kuti chairman vangosabheta kwayo zvinhu zvigadziriswe. Iyo chairman vanoti iwe tichizwa makatombobvuma kuti ndakazviita ndakakanganisa. Chiri kuita kuti musabvume nhasi chii? Ndo vanhu vamuchadzoka muchitogara nawo. Saka mukaratidza imimi kuti no kukanganisa kwangu ndinobvuma, vanhu vanodzoka vachiziva kuti no makaita musaikuziya kudowo chigaro zvinoitika. Saka ndo zvari kuti musarambe muchipedzera nguva kuti tiende pachikamu chinoteera. Mutenda Changamire. Handiti makakanganisa handiti. Kukanganisa ndakakanganisira vanhu Changamire. Right. Chiendai zvindooneka kuti kukanganisa kwacho kune ma-effects api zvigadzirisika. Moenda una chiremba. Handiti. Right. Endai kuna chiremba. Ndaenda nyambire yenyu yekuvillage kwasekuru Dendera. Sekuru Dendera vangotanga nekutenenga kuna Bernard kuti sei uri kuvesa moto kuti vanhu vatsve. Vakabva vamubvunza kuti akanyora mazita kuti vanhu vafe ndiani. Akabva abvuma kuti ndini ndakanyora. Vakabva vamuudza kuti ainyora mazita kuti pfuma ibve mumaoko evanhu vaakanyora imomo iuye mumaoko ake. Chiremba wazomubvunza kuti ko wakafa wachachenurwa nani. Iye Bernard aramba akati pane vanhu vaakanyora hapana achafa. Chiremba wazoti kuna Bernard anofanira kuchenura vanhu vese vaakanyora. Chiremba azoendera mberi achiti vakanyorwa vese vanoda kugezwa, panoda mondo shanu kuti vachenurwa. Chiremba akazoti kana asingadi ngaasungwe nemapurisa, anozotsunurwa hama dzake dzazowana mombe idzodzo idzo. Mukamuregerera muchamuwani zvakare. Ndizvo zvakaona Sekuru Dendera. Ana mombe, aona mombe. Ndinaishi. Mambo. kuti zvongochizvinwa mwedzi ngauya. Iro rutaurwa iro. Wadare ni mabhako kuti baba ine ushireketa. Ishe wacho. Kuza unyori munhu mazita mahara. Nikwatoeka. Watoenda. Ndiani iyoyo chiremba akaeka anokubatsira kubvisa mari. Ndo tochitosenza naye. Munhu wakandoita naye ukamuprotect hazvibatsiri. Ndiprotect iye nezvimukomana wacho aive maharare ukaenda itombomfonera tichitaura naye. Ari zvinezvi foni dzake hadzisudi. Hadzichaiti but pane munhu ari kundibatsira kutsvaga ikoko. Mutsvaga. Anoshandira kuti aishandira kuti
aingoshanda kuti apa akambopinda wangosenza kuti garden boy akamboshanda wachinja munhu anongochinja nzvimbo saka akazotondipa nhamba dzake ndisisina ndimining muningi nemukadzi wangu akati asi chaanoita iye nhamba dzake dzikumufonera kumbata pese pese dzinonetsa but ukagara wamisira meseji paanongoita foni yake akaenda pekuti inoita network anobva tokufonera ende haana chinhu kuti akangofanana nini ndisingazivi wake semashandiro ari kuita kwaari bcause ndani ndofunga pane gore ndisina kumwa Changamire yeyo tiri kuti kudzoka kwaita vanhu kusango kwenguva yeda Bernard kuziva kuti tatora nguva yakadini tichitaura nemuno tichitatarika tichipedzera dare nguva wakuzondobvuma kwasekuru dendera zvaungoramba muno ayo tutaura kubvuma kuti akanyora amboramba ndanomuziva ere munhu wako ukaramba kuti handisivi nani nemuiye zvinova kutaura nekwakawanda pamusoro pake uri kupedzera dare nguva otherwise paari ishe maakudodzoka kumashure izvo tatopedza sejiyo tatopedza sejiyo tikaramba tichitaura iyoyo hapana nguva inodisvika kutori neumwe atonzi atobvunza maziso ake atonzi atori atonzi anotoda kuti achenurwe maziso iyaya ari pamuzvinyorwa wakanyorwawo futi kairi vakaachangamira dambudziko chete changamiro rinowasanganikwa naro nderekuti vanhu vane misikanzwa ivava havana chinhu vanhu vasina chinhu ende kana zvavanorombera zvacho handizivi kuti vanorombera chii zvavanenge vachida vanhu vasina chinhu vanoita misikanzwa touyazve kechipiri izvo zvakutaura nyaya yekuti kwarare kunzvenga semaitiro anga achiita yaya munhu akatori haaritoziva kuti ari padhuze aenda atoziva kuti uyu ari apo saka kusada kutaura dambudziko guru changamire riri kuitika futi mumamisha umu nderekuti iwo masabhuku madzisha mune vanhu vari kusenza varita basa rekuti ndikushandira vanhu vachishandira vanhu muyo wasina kana mapepa asingazikanwi wachingowachengeta mumamisha imomo ndo vanhu vanenge vakugadzirira vanhu ivava manje ukadai ukapinda kuruzevha kwese madzishe waona munhu atotanga kapostori kakapa atotanga kapostori kakapa atotanga kutoega ende vanhu vacho vaenda kumayoyo iye zvino wonyora mazita haana chaanacho izvozvi nhasi uno atandina anga utoshaya mari yekuti waende kuseri kwechuru chaikwapo asi wonyora musha wese mazita aitawo kamudzimu kakaneta nekutoenderato ane mudzimu wake wakasimbawo ndianombotatarika nekuda kuvanziwa wachangamira zvaitwa manje ponzwi uyo poitwa sei ngatichikonzentrete nekuti wafunga kuti toita sei izvo tauratidzo rumashure wakasimudza maoko achangamira angaonge statement yapedzisira iri kunzi tikavaregera vachatiza nyangwe hava wasina chinhu zvazvakanaka kuti wambotsvagwe pekuchengetedzwa pfuma ichitsvagwa nehama dzacho seipedzisira kutaurwa kwazvaio wakatandebhura anonga ari kutaura zvechinyakare kuti taiti iyo zvinodi zvinoshanda communal mitemo yemazuva anaya haitenderi inotaura kuti munhu donga munhu adenha mangwiro ndiye azvidenhera otokwinya adenha mangwiro otokwinya nekuti tikamuti hama dzacho ngadziite dzinoti toita mazuva anaya munoziva kuti munotaura kuti munhu
anozvionera zvichikwira munhu akuzvionera. Saka ipapo hapana maendesero atinomuita chii kujeri, nekuti akaenda kujeri hapachisii. Kamambo ichokwadi shoko guru rataona wese mapepa ese wese wakanyorwa papepa iri pajira iri waone zvekuita uya achisungwa uya achitsvaga zvekubhadhara, asi imi moga moga umwe noumwe wese ngaaende kuna chiremba agadzirwe asunungurwe, ngoti izvi zvakatoshandiswa izvi. Saka kushandiswa kwazvakaitwa zvose zvakutoda kuti iwe chitoona kutoti wokasika kuzvigadzirisa wega. Wakazvigadzirisa wega wakubvisa mombe zvakutoti iye kwakutokontributa kuti zviro zvayo zviitwe kamwe chete, nekuti upenyu pamba pake hapana mombe kana apa chairman hapana mombe. Pane chii? Mombe hana. Mataura chakamira ndinongoti vana ava nenyaya yekuti upenyu wakawanda muri wangani mazore ma30 mudembe mombe shanu munosimudza munofa isu tobhadharira iyi meno kana tafa ngatife maexpenses edu atabuditsa imari maexpenses enyu imari yaita 460 nechi yese yekuti yekumhangara kwamambo, yekuenda kuseri kwechuru, yetransport zvese neyekwata mamhangara samoni rakaita mari rakaita mariyo rakabhadhara 100 rakaita chii kutanga rakabhadhara 100 rakaita 120 kunoendesera. Okay. Then ne50 yamabhadhara 17, then uko mabhadhara mari 60 mabhadhara 60 yachi 210 then dora kuya dora kubhadhara, which is 30 times, which is 60. 270. Maisa yamesika kana maitumira vanhu vatatu. Saka ukoti 270 plus 30 vanhu vaiuya kuuya 300. Okay. Right, vhiri ino 300. Poipa sei, ngatitiise musoro kuti poipa sei. Imi ndimunogara nachairman, muri kutaura kuti chairman hapana. Poitwa sei, ari mwandinoko sekiri kuti kana mukati pambara achagona kupambara dai muchina na chairman kuti handire kuti takabva kumwe kuti chakutsvaga handichagona ndofunga ndikaona ndikupurira ndianza afa maziso ari kutaura inyaya iyoyi zvataurwa ngarambe tizokorora zvataurwa pakatoitwa chiwanhu chekuti mudi patabva kuseri kwechuru wambotaura nawe kuti hanzi ndinoparapara mahama ndobhatapinda patabva kuseri kwechuru wati hanzi ndoparapara mahama mombe 5 dzacho iwo wega nemuromo wavo unodziwana here Bennett?
Number 5 kana tuda nguwa Hapana pada nguwa kwezi yakawanda. Kutiza mchizi. Nguwa yakale base. Mimi ndio mundu pinda wa mahana nisema akubatsira asina akubatsira asina akubatsira asina nekuti mombe dzacho 5 dzakawanda saka kuti vaite munhu anokwanisa kubatsira kuti dzese dzikwane vamweni vanonzwisisa vamweni vanozvakuzwisisa Walofunga kuwana ingani vavane kuti nditi ndanofunga kuwana ndambosvika pakundofunga pane vanende kufunga kuti ndikandotaura hama ndikadai kuti pakudai nekudai izvi pamira pakadai zvinotenderana here kuti tidai ndonzwa zvinenge zvichitaurawo wama kuti vanondibatsira nechii unoona ngani mutombo ndozvimavhima inenge kwakutowana inenge kwakutotsvagawo tsvaga kushinga kuseri tokupa 1 week wototsvaga 3 totaura nachiremba kuti 3 dzinozoshanda 3 2 dzachiremba 1 yamama uko kana iri mari inenge iri mari ma350 kana kuri kuchemawo pa350 changani wodzika pa300 avane pari kudiwa 900 nekufamba 100 dza 1000 yepetrol nemapurisa kuti titaure nachiremba kuti right chiremba chiita wanhu wangu ava chiita kuti wabatsire kwawanikwa chii 1000 unotengesa matv handine matv vanonekwa kutombotaura nevamwe kana paine zviripo pa saka akupa 2 weeks nhasi ndaikumbirawo 3 weeks tangani 3 weeks kundotaura 3 weeks ndodzoka kwamuri ndopa 3 weeks nekuti nyaya yako ini serious ona zviripo pakazoti pakati pavo kuti another one dhau hazvizokunakira nekuti ndiwakatsvaga wega nemukadzi wako muchitsvaga chii urombo uromba kuri bache ndakambobvunzawo pakachangamira kana vari kumusha munoita nezveiba munoita nezvei kana basa munoita nezvei basa renyuwo rinokuraramisai kumusha chero ndikangwana basa rekuvaka ndovaka ndobasa rimweni nekuita hamurimi ndinorimawo chikafu changu chekudya unenge kurima chaikodai ndaitomhorimawo but ndakazoita dambudziko rekuti pandakafirwa nemukadzi wangu mari dzakabuda kuchipatara dzakawandisa okay saka taakupa 3 weeks kuti atsvage ati anotsvaga then totaura nachiremba kuti auye kudini pamwe sekueka akanga atsvaga 1000 mu3 weeks imimi wanhu tichazongoti muri 30 mudeme tongoti mudeme mari kuti zviro zvifambe pa30 toti chimari 38 oita mari unohupisa kuti mombe vanowera temperate kuti dzimwe mbiri dzacho dzibude 2020 10 hani tochingoti 10
zvinenge zvaakudiwa otsvaga 1000 munhu wese pa38 munhu otsvaga chii 10 handiti kuita kuti zviendeke nekuti tingarambe tichiti hasha tichidaramba tichiti akakwara ndisu handiti saka tatoti ndarijusa kuti iye otsvaga 1000 munhu umweyo 10 then topa chii chiremba oita chii basa racho ndochitotaura nachiremba kuti aiwa chiita basa nekuti saka 3 weeks munhu wese moona kuti 10 acho auye paanouya 3 weeks achiunza 1000 so that modi zviro vanhu vatenge basa rino okay Amsoro ichangamira. Tiri mudaro muchiremba wataura nyaya yekuti mukamuregera anotiza ivi hazvina kutiitira zvishare kuti akambotiza. Totiti atiza mari asina abva atotiza tobuda munobva atotiza tomushaya. Tinenge takuzozvifambisa sei? Munotouya motodzoka tondotora matv manje takundotora matv toenda kuauction tonotoreza mari pamwe pake moona kuti haabudisi zvinhu pamwe pake asi kana kuti atiza chiremba ndozviva zvaanoita kuti muchenura pamusoro imamo ndiri kukumbirawo vanhu vari muno kuti handiti mukuona kuti changamire watonga waedza kugadzirisa kuti tigarisane naika saka murume wekutiza kwaakaita matauro aita akatiza kurohwa kana kuti akatiza bope rangarapo saka tikuti isusu nyaya yakudare nyaya iri mumaoko edare musasandopara patani kumbawo naika musiye yatsvage zvanzi atsvage mhosva yake yaonekwa yamudzingwa garisanai zvakanaka kutaura chaiko ngatitauranei zvakanaka ndizvo ka hatidi mangwana inokupindukira yauya yako iwewe uyosiwa mukagara naye zvakanaka achakulipai abvuma mhosva endai munogari zvakanaka togoita kuti tirapiswe izvozvi ngatimbopedzei chinhu chimwe chete tisamutse dzakawanda timbopedzei kuti mudi murapwe tozoona chikamu chinoteera handiti saka tingarambe tichitaura tawirirana isusu kuti 10 munhu pa3 weeks iye sekutaura kwaita ishe ngatisacha nekuti chatakuda kuti tirapwe mukandomuharasa akatiza chamunoona ndiani handiti mataurwa kuti rufu saka taakuda kuti iye mondogara naye atsvage mari iwewo kana ndeukatiza ukafa vanhu ingozi yauri kuzvigokera kumhuri yako handiti nekuti zvabuda pachena handitizi chena undokumbire mari wodi 1000 iyo pa3 weeks woiraiza iwo woraiza ma10 youya mari youngana ndotaura nachiremba uya woita basa zvinopera toona chikamu chinoteera okay mambo chiremba wachanzi tiri kutorwara saka ndizvi pa3 weeks hapana chinoitika hapana chenda tasunga muno aiwa tazvisunga kuti taakundoita 3 weeks pamusoro kubvunza patataura nenyaya yemaexpenses edu ndokunga mazomuderedze ngatimbotite iri dare first tomboita rekurapwa iro tazvinyora ngatimboite rekurapwa first makosi enyu 300 izvozvo yerabhadhara 1000 izvozvo inyuwa mupete muchabhadhara $10 time 3 weeks tomboita tirapwe first ngatibude